Hama dzangu, utano hwakakosha, utano hunoda kuchengetedza. Nguva yatiri yakaoma, tarirai zviri kufuma zvakaita kunze izvi. Apa panonzi paGrange kwaMutare, kuOld Mutare uko. Iwe unoita zvekuzwa iwe, chafuma chakarova chando. Chafuma chakarova chando. Tarisa witi yese yakaita kumonerwa, kuita mabhodhoro, kuita maglazi. Unoita zvekuzwa iwe. Firiji yanga yangowa mumunda. Munda ndo manga mava nefiriji. Ngatipfekei zvinodziya, vana ngavapfekedzwe zvinodziya. Vana vanofamba famba too much. Ukaona zvichifuma zvakadai soka, zvinoreva kuti nguva dzavanenge vachitamba dziya kodoka vanenge vachitopindwa nacho chando ichi. Chakaipa kwazvo. Vanoda kunwa zvinodziya, vanoda kugara panodziya, vanoda kupfeka zvinodziya. Chando chinouraya, chando chinouraya, chando chinouraya. Ona, ona, ona. Chinomirire vanhu zvakadai. Chando chega chega. Ichi chando ichi. Magone chando. Akamuti kakamonerwa. Muti wakazarwa nechando. Izwa uswati. Azibatsiri chiro kwe. Yey. Una witi zvayakaita. Yo. Una fenzi pane vana. Kungareza waya. Chichando. Vana kutozadza mvura muzibhodhoro ka. Vana kutora chando. Manje twana ndo zvatunoda manje. Ini ndine magambusi. Iwe, witi rutotonga unga chibage chakaoma ka Ana babaka. Eso. Baba, murumbaite. Murukurira kuti perengwenje.
Witiri kuronga bhodhoro kuti ngure kuche. Yoti hazi mukadiridza ndoti chando chisarowa zviya kunyepa. Chinotofara kuti mwaita zvakanaka kuisa petro pamoto. Akasikwenzi yeye kuti hazi mukadiridza mvura ndoti chisarowa nechando. Ndokunyepa. Pese pakanyanya kufuriza apa ndo pakadiridzwa. Nechando? Ona yake. Akakatoita kamwe ka design. Kuita zvinyanga.